uko muZimbabwe ndadzoka futi kana maiziva vanonzi Prophet Marimo vaiva ndakamboya nyama ndoti zvinhu zvangu zvoita stranded vakandibatsira life yangu ikatanga kuenda svika zvakanaka vadzoka zvekare. So ndine macustomers angu akawandisa ndotengesera mafuta ndodaya manjection ekugaro nhasi vafuna vakataiwa kalafu tanzwa nekuti paunotidhilivharira garo riri kubuda mafuta ari kuita tikutsvuka asi ichitibatsirawo mamarriages atisi kumawana. Inini, as you can see, I'm in a happy relationship. I don't want to lie. Vanobatsira zvakaipa zvakaomarara. Makastoma angu mazhinji vakaenda kuna madzibaba Marimo, vamwe vakaroorwa izvezvi, vamwe vane mabhizinesi, vanhu vakawanda vane dzimba dzaiparara, varume vavo vakadzoka. Vari kunzi havasi kuroorwa kune mweya yetsvina, vanogadzirisa zvese kuti uwane ugare muimba yako mune zvakanakisisa. Makastoma angu emafuta iwa vari kubatsirika nemuchato nekutoroorwa chaiko. Saka ndazoti madzibaba Marimo munonditendero here kuti mafans angu ndivape namba dzenyu vabatsirikane vanoda mamarriage. Vakati hongu mwanangu, so namba dzavo ndiri kuisa padenga muwane kunobatsirwa namadzibaba Marimo vanoda malife testimonies vanokuitirai. Isusu titoriwo nemamwe matestimony atinokupai kana muchida kumaona ebasa ramadzibaba Marimo. Thank you so much family. Nhasi ndatora voice rangu rine base mbichana nezuro ndakarekodiwa voice rangu rakatanga kubuda nchita sechibaby. Ndanatso kuzviwa ndega ndichinatso kubuda sa Princess Sophia ndichinatso taura nechimwe chivoice mirai ndikuratidza kuti ndiri murume mirai ndimwe mborai. My heart is bleeding since in the morning. My heart is bleeding since in the morning. Ndifana umwa mvura nditaure base manje nyaya ndiri kutaura pana ndichaitaura nchijova. Nyaya yandichataura pana ndichaitaura nchijova kuitira kuti munhu wese muteerere. Nezuro ndakaipa napa ndandadya pori. Ndauda kutanga kutaura nechivoice changu chaicho ndikutaura nacho ichi. Ende kuwa voice rako guys, especially rakubuda kumablogger. Mavoice akubuda kumablogger unenge wakushayiwa kuti ndiwe here. Ndasvoda njiwa voice rangu nchiri wama streets. I was shy voice rangu pakanchiriwa. Saka in the next 3 seconds ndinenge ndakutaura ne in the next 3 minutes I think ndinenge masvika 100 ndinda kutaura nebase. Nyaya ndichataura panapa ndichataura nebase because voice rangu nezuro it was not giving sure. Macomments enyu handikurambiri macomments amaitaura nezuro. Ndoga ndatombofunga kuti maybe chokwadi kuti zvinhu zvaitaurwa nezuro pamwe ndezveshuwa. Maputo andinge ndichilayo akuramba kukodza voice rangu. Ndatombofunga makusenzeni ndikati asi Mwari nini voice rangu mbuto warogita apa. Sure, it's not giving. Ndangotora jirani katotanga kutosvoda ndoga. I'm not going to do my gestures because so my gestures angu akabuda shide. Njangotora nyaya ndakapeta maoko ndichitaura nebase. So guys muona kuti inini plus andisizotasa comment section because imimi mugona kuzotondisetsa noti ndikutaura nevoice ramusati mambowa. Guys zvakuitika pano pasocial media inini handichazvifariri. Ndakutotadza kuita mafriends nenhau yekuti ndechitotyira kuti mafriends angu amwe acho vanhu vandozikanwa. Vari vanhu vandozikanwa ini ndechiwadza kuti aboys muona kuti ini ndiwira nemika kukana mukazopisiriswa mchinzi maybe ndimunoita madhira akashata naAdho maona. Ndakutoita kuti friend yanenge ndawirana nayo inini friend iyoyo ifile bad because inenge yakutofunga kuti maybe zvokutaurwa nevanhu ndezvechokwadi of which ndida kutambawo nemafriends echikomana zvakuzondilidha kuti nditsvake friend yechisikana because muupenyu inofanira kutongowawo nefriend 1 or 2. Inini ndakuti nchifamba nhasi I was shocked kuti vamwe momuzi vangobva kumberi kwangu panga ndichifamba kwanga ndichifamba momuzi wako tanga kuti iwe mfana iwe vachitokaicha nyaya dzepano pasocial media ndakudza zvaunoita pana bhaibhiti paya wangu
kuti nditore phone. I think pane vanhu vatotora mavideos ipapapo kuti nditore phone nditange kuvarekodha moms vaya zvavasingaiti because chii ndatongona kuti ndechitozongowapawo mbiri yavasina moms ava. So ndangoramba ndakamira moms vavo vachitondituka, iwe pana bhaibhiti wakamudlira mari ndobva wamumitisa, mimba iyo haisi yamadzibaba, imimba yako zvakadai. I was shocked. Ndikati moms boy here makakwana here apo one moms iyo yanga ichitotaura kaisinyaya kuti kwanzi moms iyo like inopenga yaita sei zvaunotoita skirira kuranta dotfariri ndikati skirira ndoita nderipi kwayo chatopotsa vavatani varume vedu ndikati